Tiritse social media mani nosikora nchiona kuti nyaya dzirikufamba sei. Ndinayo nyaya ndiro kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Imozo kuti zvizviri kuitika muma TV mana umo aditi asi ndisanda kuzvisa nyaya iyi uri munyowani usati wasubscribe pa Saint TV mukana uchiripo kuti ubaye subscribe button. Wotena on your notification bell kuti every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chitoti zvirikudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 channel penyu pano kuwinzira nyaya dzichiri kupisa. So nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yanetsa kunzvimbo yeJoburg kuGauteng province munyika South Africa kuJoburg West kunonzi iko kuDiepsloot handiti nyaya netsa vazukuru nyaya yemuchinda akapiswa akaurayiwa nezuro chinova chinhu chinorwadza chinhu chinoshungurudza vazukuru muchinda uyazo zivikanwa nhasi kuti muZimbabweni inova hama vazukuru chinova chinhu chinorwadza kana umwe wedu achingaurayiwa zvikuru sei kunze uko hama inenge yatoendawo kunotsvaka kushava inenge yaendawo kunotsvaka kurarama zvakanaka handiti muchinda uyu anonzi iye Elvis Nyati akaurayiwa akaita zvekupiswa zvekutemwa nekupisiwa nemoto kufa rufu runorwadza vazukuru. Aiwa tichiti nematambudziko kune mhuri kwaNyati yasiwa nehama handiti pamwe zvimwe mubereki nehanzvadzi mukoma atosiya mhuri handiti vazukuru chinova chinhu chinorwadza tichiti nematambudziko tichiti may he so rest in peace handiti vazukuru vari kunze especially kunyika yeSouth Africa ndichikurudzirai kuti hei zamai kuzvichengetedza vazukuru nekuti especially South Africa vanhu vacho havatyi kuuraya handiti mob psychology zvinhu zviri kuSouth Africa zvinongorwadza vazukuru vanhu vane ukasha rumwe rudzi mamwewo marudzi ariko ekuti unoshaya kuti vanhu vakaita sei handiti. So vazukuru ndichida kungokuzivisa kuti ndozviri kuitika kuJoburg uko kuJohannesburg West kuDiepsloot kutaura kuno vazukuru hama dzedu dziri pakutomanya-manya pakudzingirwa-dzingirwa zvinova zvinhu zvinorwadza. Aiwa dai mwari akuchengetai muri kuSouth Africa ikoko mwari akuitirei zvakanaka vazukuru mudzoke muine mufaro kwete kudzoka tave kuchema handiti munguva dzakadai tingoti dai tipfuurire mberi nekunyengeterera mhuri yekwaNyati yasiwa nemwana yasiwa nehanzvadzi mukoma nehama handiti from Uncle Sandy all Zimbabwean uncle ndochandandoyozokuzivisai ndichiti chi much love.